Production. Infinity Peace. When it's a man originary with your mag or RG. Let's award the podcast. Zvinonditembesa musoro ndikarangarira kugeto kwangu kwandakakurira ndairarama upenyu hwakasaririra asi mafanzi angu aindisimudzira vari kupi nhasi vaimbotitsvinyira kuti tigoreko tatatanga tambotsvaira kustudio kwavo vosara vachititaura hanza kuna kwanosvika ende achakaura ndainge ndakarara ndamuka ndawedzera kugona zvasiya vakagumbuka. This time vanovhurumuka ndauya ndine formula mushini wedhabuka. Ndainge ndakarara ndamuka ndawedzera kugona zvasiya vakagumbuka. This time vanovhurumuka ndauya ndine formula mushini wedhabuka. Ndini ndoveta wastak mutamota tinange ku-BVS nenge shaka ndoti blalabata kati vanhukadzi vakurota hope hombe nyangwe masikati vaudze vamuke vatarise zvikati newa to them vari kurota ndichigumira munzira dzingori hope dzisina anodudzira kufa kwangu ndokomongotarisira vana chakanaka ntoda nifushira ndamuka ndawedzera kugona zvasiya vakagumbuka. This time vanovhurumuka ndauya ndine formula mushini wedhabuka. Ndainge ndakarara ndamuka ndawedzera kugona zvasiya vakagumbuka. This time vanovhurumuka ndauya ndine formula mushini wedhabuka. Zvinonditembesa musoro ndikarangarira kugeto kwangu kwandakakurira ndairarama upenyu hwakasaririra asi mafanzi angu aindisimudzira vari kupi nhasi vaimbotitsvinyira kuti tigoreko tatatanga tambotsvaira kustudio kwavo vosara vachititaura hanza kuna kwanosvika ende achakaura. Ndainge ndakarara ndamuka ndawedzera kugona zvasiya vakagumbuka. This time vanovhurumuka ndauya ndine formula mushini wedhabuka. Ndainge ndakarara ndamuka ndawedzera kugona zvasiya vakagumbuka. This time vanovhurumuka ndauya ndine formula mushini wedhabuka. Ndainge ndakarara ndamuka ndawedzera kugona zvasiya vakagumbuka. This time vanovhurumuka ndauya ndine formula mushini wedhabuka. Ndainge ndakarara ndamuka ndawedzera kugona zvasiya vakagumbuka. This time vanovhurumuka ndauya ndine formula mushini wedhabuka. Bingo Production.